chimboro wamaoko kuna Jesu tese ipapa pahande. Okay. Mukana ukadzisa base ngatite step by step muchigadzira zvenyu base renyu zvoite zvakanaka. And Joseph, Psalms 10 verse 105 189. Ande unogona kusumudza ruoko rwako uri ipapo imba pamupete. Jehovah hallelujah. Thank you, Jesus. Your word is a lamp, Jesus, to my feet. Oh yes. And the light. Oh, to my life. Oh yes. Your word is a lamp. And the light to my path. Your word is a lamp. You give the light to the road I walk on. Oh yes, you give us guidance. Jesus, believe. You give us the light to the road I walk on. Oh yes, you give us guidance. Hallelujah, for daily living. So we say, step, step, oh yes, you guide me, oh, step by step, you light my way, so, Jehovah guide me, hallelujah, step by step, I depend on you, oh yes, Jehovah. When it gets stuck in my life, gets stuck, I depend on you. Oh yes, oh Jehovah. When it gets stuck, even when it gets stuck, I depend on you. Oh Jehovah. Step by step, you guide
me. Oh, step by step, you light my way. No more weeping, no more mistake, no more blundering. Step by step, no more sorrow, no more crying, no more despair. I depend on you. So we say, step by step, Jesus, you got me. Oh, step by step, you light my way. Thank you so much. Thank you so much. Okay. God see it, amen. Second chapter 3, verse number 5. And the ones were Paulo achiti. Atakwana kwenda kuna utakunasha. One, two, one, two.
yeah. Okay. Ande. Taura neunga mose, what's it? The right passion, and everything, and so far, very much. Taura neunga mose, what's it? The right passion, and everything, and so far, very much. Chakajaira Satan. So zvatisawirana ndezvokuti chaiva vanga vati musasimuke mukauya mukasvika pane maspika apo mune musati masvika kutambo dzavo kuti zvigoite zvakanaka samaita papo saka vari kuti vakauya vakasvika pane maspika kuti zviite zvakanaka changa chakajaira Satan. Ande
Mshango na makamera ayo mwasira mkana. Next song, Psalms 27.
Ndatimbatize ndikakombwa newombo nowangu aungasi kurakukandimukira kwangu nemiba amba kuripo kune zita rinopfana rikadanwa navasingaoni
Vakasarwa chapter 3 verses number 7. Nekiyata vita. Amati kana chizarura hakuna unopfiga. Uye kana achipfiga hakuna unozarura. Marogara kuita zvakanaka pamusangano uno. Ngekuti shoka zvavachanyengetera musangano unoyo. Mwari vakati zvaita hakuna unopfiga. Pakashakwa zarura bhuku. Haleluya, haleluya. Jesu Kristu muropa rake akazarura bhuku. Akavhuna rugwaro rwairi. Haleluya, haleluya. Akapiwa zita rinonzi Jesu. Kuti wava kusunungura zvako zviite zvakanaka. Manje ndobva zvikanzi akagadzwa namudhara kuti atonge vose vapenyu nevakafa. Nekuti vatekeva kuvakafa nambuya wako vakafa. Pane anotonga vari kumakuva vanonzwa inzwi rake. Hanzi kune ropa rinondanzira kubereka ropa rani. Haleluya, haleluya. Rake ropa rina simba pamusoro pengozi. Dzairi kukanaka. Unondoti kune ngozi dzenyu muri kumakuva ekukufoka. Asiri kushayikwa makii. Amutozo parisa kaini pano. Ndapadzokera kumusha kwangu. Ndakaisa pamberi pako ndokakasanga. Hakuna ungakona kufika. Zvakanaka mufundisi. Inoti mabasa ako iwe kuti une mako wakasengeta ikori kuramba ukasaramba zita ra Jesu zita ra Jesu.
Thank you. Situation yako bwana sakaoni. Na matatizo tano kutoka chini. Hallelujah. Okay. Sakatenga na waeteni. Sakaziza. Sikaza zimenduzi. Shashinda kushutusa. Na Yesu atakaba. Nokuharare ngawambo simzama ukuthi nokuharare shithi. Inindanda kuoneka kuti nokuharare. Saka anamuvunzo mukuru mai. Ndokwenda kuti kana madzimai edu arasisi tesunga namadzimai. Shikego. Nenda familia yoyo. Because veti ati rafiki watu wao wachonena kuti ndirishi. Saka ndo pari kuzile vesi. Takafengana isusu na vaedheni. Nokuti hakuna mfakosi vanhu havasizeti. Kumfakosi kuna kugara. Sone kwa kuti andoshisha. Hallelujah, hallelujah. Yes. All right. Saura kuandisa. Ropa fatso. Towaita bijana tuva tatopedza. Nguva inokwane. All right, takaindita dzita zvinimbo zvinoimba. Inoita hakusereki.
Thank you. Paruto zvakanaka ndibona maoko mudenga. Pana ari ha idzo dzava kuzimba pana padziri kuwanza mavhesi ungoda ndiwanze chi. Hanzi dziri kuwanza mavhesi. Nika ndisauya neikoma. Ndinouya neiko ini Jehova. Kana ndauya kuzomufugamira. Kana ndosimoyo kusangana namata kuzorumbisa Mwari wangu. Ikupei rose reamika uti manyo kuma uwe na mapomo ndari ndiwa mutenda ndizo amazatuna bataru wasariya uti makaita zvakanaka kuya haleluya haleluya mauya panapa ale simuka endo zinerudo zindishamisa Mwari wangu.
Mbere maokoti patava. One Chimboro ari padhuze we high five ta. Toda kuti vakuonekei asi vanokuonekai muri pamanga muri. Ipapo naye vangani vari kuwirirana neni kuti cheshe